The member of the Kozwa Intel Unit yamuziva kuti aiwa it is the Kozwa Children of Zimbabwe War Veterans Association aiwa nethe intelligence unit vauya panapo vachikomenta pamusoro pethe politburo meeting aiwa yacollow up nevakomana the ruling party ZANU-PF it to be held today or in the afternoon. Vauya vachitaura vachiti aiwa amongst my agendas kuchanga kune mahot and burning issues achadiscusswa imomo. Sanapinda mashoko atakuna panguva inoi kunyazi kuonekwa kunzi aiwa the party zvayo angosiyana nguva mamvemva noda kuti mafactional fights avamo ava intense. Ndobo subscribe oleko don't bell icon. Tipina paito ikozwa muda unyora achiti ZANU-PF party is set to have a crucial politburo meeting. Some of the critical issues that might be discussed include: number 1, suspension and prohibition orders; number 2, the Geza and war veterans issue; number 3, Minister Mavetera, the Heroes Eka song; number 4, Minister Garo's 2030 term limit extension campaign, amongst others. Ndomashikwana chitoko panapa kumnekozo chiti aiwa sezvamuziva vakona kufambira nawo ende vanenge mukaona vati vakatotaura vanenge vachitotemba mashoko nemasources avo anenge avaprovide that information. Vari kuva vataura navo aiwa ikusaspendewa yevakomana vanenge vachizivikanwa kuti vari against the 2030 navo aiwa yanageza nemawo veterans vamuzi kuti vari kuthreatana the regime panguva inoi. Vava tinoti vakomana namajarajarosi vana achikomenda pamusoro aiwa this post vachibuda vachitaura vachiti is this the ZANU-PF Elders Council filming? They have resolved to put Tatina Mavetera, Daniel Ngarwe, the suspension of Varakash for ED on the table. They will also raise their concern over the persecution of Blessed Geza. Interestingly, no discussion about corruption. Ndomashikwana muda achitaura pana vanhu vakomana umodzi kuti vanokomenda zvakanyanyisa vana majara sinokomana ikozwa vachiti aiwa panapa vakomana vari corrupt, vanhu vari corrupt ndo vachatongo kudziridzwa zvigaro and then they will push our persecution yageza noda kuti aiwa ari kuenda against kutonga kwemutungamiri wenyika. Budisa mafungiro enyu kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vanhu vakamirira kunzwa kuti zvichanofamba sei ikoko kubatora kunyazozivikanwa kuti aiwa dzangoonaro. Bina comment section medu mutise mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.